Hurumende yeZANU-PF yodumbirwa nehasha mushure mekunge ambassador Munyowani abudikira achitaura mashoko ekuti muZimbabwe ma-elections akaitwa hatina kumbaongorora ende tinofana kuone kuti anga asiri free and fair and abva adiga on nyaya yema-human rights. Dumela bakulu, the Nyame Tision is here. Ndadzoka zvekare ndine nyaya yandava ndakakubatirai panapa nhasi yandiri kusangana nayo iri kutenderera iri kutsviriridza muma-streets eZANU-PF. Mazuva mashoma adarika ayo pakaiswa ambassador Munyowani wenyika yeAmerica ari muZimbabwe muno achinzi ndiye anozomirira America kuZimbabwe. So akaita press conference yake achitaura mashoko akasiyana-siyana. Ayo mashoko akazobuda achirwadza vanhu veZANU-PF zvakakonzeresa kuti vabudikire vakubuda pachena vachicomplaina vachitaurawo on nyaya iyi. So takazotanga kusangana neuyo mukomana anoitwa Nick Mangwana anomboita zvekufambisa mashoko kuZANU-PF achiti nobody will succeed in foisting their will on us. At the end of their tour of duty, they will leave no legacy. They will go home leaving us running our country our way. We advise respect and engagement. Anything else is an exercise in futility. They find us here and will leave us here doing things the Zimbabwean way. Zimbabwe is not a vassal state of any country. Ndo mashoko akabuda achitaurwa na vaNick Mangwana vadumbirwawo nehasha nekudai kumashoko anga ataurwa aya. So vakabva vaenderera mberi zvekare vakadzika mucomment section mavo vakati in about 4 weeks President Emmerson Mnangagwa will be chairman of SADC. It's a position he will hold based on his position as the democratically elected leader of Zimbabwe. Whoever wants to deal with this region has to deal with ED. So vanhu vabva vatanga kutaurawo vachikomenda about nyaya iyoyo vachitaurawo vakati we have nothing to do with ambassadors. The country belongs to the citizens of Zimbabwe, not a family. The sooner you realize that the better, because one day citizens shall rise and claim their country. Mamwe mashoko ari kubvawo kune mumwewo ari kubudikirawo ari kuti you are a British and you are talking nonsense. You think you will remain in that position. Mumwewo ari kuti it's a vassal state of China. Kani tibigwe moti zvonyogwa pamadziro kuti welcome to vassal state of China here. Umwewo ari kubudikirawo panapa ari kuti the ambassador said the truth. AU and SADC, EU, etc. said the same. You subverted the will of the people. Fresh elections must be conducted. Isusu Zimbabweans living in Zimbabwe, we are saying Mnangagwa and Faz rigged elections 2023. Nikki, the whole world knows that ZANU-PF is illegitimate. The whole world knows the elections were not free and fair. It's time our foreign affairs minister fire those who directly provoke us. You thought she was coming to consume your propaganda. Mukufunga kuti akauya kuzowirirana nezvenyu zvamunenge muchinyeberana kuno. Mumwe ari kubudira akati is it a secret that there was no elections in Zimbabwe? Mumwe ari kuti ko mapopotei nhai ko kutsvaga chaita kuti musoro uteme madofo. You think of fighting always. Akati what legacy are you going to leave when you go back to UK? Mumo ari kubvunza kuna Nick Mangwana achinzi uchazosiya legacy ipi uchadzokera ku UK kwaunogara ikoko. Mwari kuti at least they stand for something. What does our own ambassador stand for? What is Zimbabwe's policy? Do mashoko ari kutaurwa nemumwe ari kupindura kuti itai kuti paBernard Trump mwari kuti zvarwadza ka bootlicking. Mwari kuti aiwa ataura chokwadi. Mwari kuti the question remains munei vafana vebato vakwangwaya nenhamo. Mumwewo ari kuti maudzwa chokwadi marwadziwa. Zvakawanda zviri kutaurwa nemaZimbabweans panapa vachisaidirana nemashoko akataurwa
na ambassador uyu. Asi muri Zimbabwe inini pano ndikenda ngoyo ndenyaya kuti ndikwanise kuisira kwa muri muchindiudzawo kuti nyaya iyi makaitarisawo imimi munoiona sei. So kana uchango tongo tukapana pa first time yako gara wa subscribe, wa comment, wa like, wa share, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.